chinhu chatinonyanya kuti tingwarirei isusu semaZimbabwe. Chechi dzakagara dziripo ende dzakawandisa muZimbabwe. Chechi chaiyo inogona kuvhurwa kana nakanzela ari munzvimbo iyoyo, kana meya ari munharaunda imomo anogona kuvhura chechi. Hazvidi kukwira ndege uchibva kuHarare kuenda kungonovhura chechi chete, kunodambura ribhoni wobva wadzoka. Zvinokosta mari izvi zvekuti havaendi voga ka, vanoenda vari kuma50 chaiko. Mota imwe neimwe inenge ine petro yakazadzwa full tank. Imari dzevanhu dzinenge dzichitambisiwa idzodzo. Kana iye mufundisi wechechi iyoyo aigona kungovhura chechi yake ega, nekuti kuvhurwa kwainenge yaitwa nemusangano kwakutoratidza kuti chechi ndeye ZANU-PF kai. Chavadira zvenyika iyo iri chechi, nekuti chechi haiwadzani nezvinhu zvenyika, chechi inoita zvaMwari. Kosei vanhu iye mukuru wechechi asarudza kuti anotora zvematongerwo enyika kuzovhura chechi. Unless kana iri joint venture yemufundisi nevakavhura vacho ivo, pane zvavanokuwana ipapo. Nekuti machechi amazuva mabhizinesi ka. Nemakuriro yakaita ayo ongoenda kunodambura ribhoni chete wodzokera kuHarare. Hazvimeki sense zviyazvi. Hazvimeki sense. MaZimbabwe zvimwe zvinhu ngatitei tichichangamuka. MuZimbabwe hatisi kutsvaga chechi. Tiri kutsvaga kuti ikonomi yedu isumukire tiwane mabasa. Chechi ikavhurwa hazvina zvinobhenefita kuvanhu, because vanhu vanopinda muchechi havashandi, vanhu vanongouya kuzonamata Mwari vachibuda vachienda. Asi dei akasumuka kunovhura kambani, yatatova taiziva kuti aiwa timu yekubhulawayo basa ratowanikwa pakupinda unyangwe 20 ivavo, urovha hunenge hwatambudzika. But unovhura chechi inobhenefita munhu 1, muridzi wayo ndiye anobhenefita. Haakambovaki chechi yakakura kudaro kungoti vanhu vangu vachipinda vachibuda chete. Anotoida mari yake pane painodzokera. Saka hatizivi kuti vematongerwo enyika vaemura chii pakuvhurwa kwechechi. Tine zvinhu zvatiri kutambura nazvo muno munyika, nzira dzakashata. Enda kunana Chitungwiza uku, enda kunana Ipswich uku, kunana Glenora uku, kunana Glenview. Tunongoti matsime murodhi. Handizivi kuti ivo havafambi here nadzo rodhi idzodzo. Kana kuti inyaya yekuti vanofly. Ende kunzvimbo idzodzo kuna MP ariko, kuna kansela ariko. Asi vanhu vanosumuka kuenda kunovhura chechi. Pane kuti vaende kunovhura rodhi yagadzirwa zvinenge zvadadiso zvafadza vanhu munzvimbo. Saka tinoramba tichiona kuti tiri kuramba tichidzokera kumashure, ende hatina kwatiri kuenda senyika. Tiri kungotenderera panzvimbo 1. Tapedzazvo kune kuchingoparidzwa kuti 2030. Zvinova nemakore mangani? 82 years. Asi munhu ari kutaura zva 2030. 2030 ndiko kuchaitwa chii chakatadzwa kuitwa kuno kumashure kuno. Kuno vanhu vakatounganidzwa vakagara pasi mumwe munhu achitaura ari mberi kwavo. 2030 havana kwavo, tinenge tichipo mune muchiuchira maoko ei. Apo ukichira maoko kumba kune nzara. Uchibva ipapo unoona kumba kusina hupfu, kana wasiya kusina hupfu unoona usiku. Ngatitsvage mabasa, ngatitsvage zvekuita, tisiene nezvongounganidzwa ngembudzi izvi. 2030, chii chinonzi 2030? Munoda kutengei muna 2030? Ingotendawo kuti kana temu yako yapera, wongobuda munhu, unogara kumba. Kana une purazi rako unorima kupurazi kwako uri zii, kana une kambani yako urana kambani yako uri zii. Zvinokonzera kuti rechimangwana izvi uchionekwa nedzimwe nyika unorespect. Ava vakagona kuita hand over, ndokunonzi kugona. 2028 achikwana, vedu wepangu pakwana. Regai ndimboitawo ndimbodyawo, ndimboenda mudya ndigere ndiri kumba. Ukatarisa vaMugabe vakaita zvokubviswa vasingadi, vakaomerera ipapo. Zvasiyanei nekune zviri kutaurwa zve2030. Ndopaunongoona kuti ZANU-PF ka ibhazi rakagara riripo, rakangochinjwa dhiraivha chete, asi bhazi ndiroro. Ende riri kufamba nepakafamba vamwe ipapo. Isu hedu mabharanzi tichingouchira maoko, zvese zvangotaurwa maoko. Unomboziva kuti muZANU-PF munodyikana vanhu 5 vanenge vari kuprovinsi kwenyika. Vanhu 5 chete ndo vanongodya. Vamwe vese munoita mhoni nekukuchira zvavanenge vachitaura. Muchitenderedzwa uyai kumusangano, uyai kupi. Muchitadza kunosakura kumagadheni kwenyu. ZANU-PF haina munhu anouya kumusangano achida, hazviiti.
takakurira mese munana Chitungwiza muya, munotopindirwa kuti handei kumusangano masarire, either you like it or not. Matonongonzwa munhu achingoramba achingoti pamberi nezano, pamberi nezano. Hapana kana chaari kudya chaurongobhenefita itishiti neZambia nebhandano chete. Mukaona wakafarisa mudyo kaiwo kakachikeni likeni kacho ikako kaunodya wega kumusangano, vana vasina chinhu. Pamwe pacho panoda kuti tirevise, tava vanhu vakuru, tirevise mafambiro edu kuti zvatiri kudaidzwa kumusangano tiri kunowanei, zvatiri kunomupinza muofisi isu tichazodii. Ngatifungei maZimbabwe tichangamuke. Varume ava vakabata pfungwa dzedu mumaoko mavo, vari kuti dhiraivha kuita zvavanoda. Iye zvino Mwari kunzi awanikwa akafa. Munhu anoshayikwa mazuva ese achingotsvaga kuti ari kupi adhisapia. Anodhisapia sei munhu ane kumba kwaanogara? Pamwe pacho musati bate pfungwa, kana angoshaya ingotaura kuti ashaya, musati udzi kuti ashaya sei. Because matauriro amunoita kuti ashaya, description yacho inotiratidza kuti there is something around. Pane chinenge chiripo ipapa. Saka hapana kwatiri kuenda senyika. Mweya yevanhu vari kufa ivava haingoperi chete, ine time yayo. Unoona Faro akanga achinetsa achitaura kuti havana kwavanoenda vaIsraeri, hakuna, havaya haazviiti. But Mwari akangozoti no, one day zvese zvakasara mumvura. Just imagine kuti munhu anga achikondorora nyika, asi zvakangopera. Same nekuZimbabwe kwacho ikoko. Mugabe ndo vataitofunga ndo vanokondorora zvese, but vakazongobuda muofisi vachifamba, vakazonofa vakure ukoko, vakazodzoka ikoko vakuramba kuiswa paHero Seka pavaisa vamwe ipapo, hamene vakarambira, vanoziva zvavaiita ipapo, ivo havachadi kuzviitwawo. Saka tinoramba tichiona kuti nyika yedu zvatiri kuramba tiri kuramba chingodzokorora chinhu 1. Akataura ega akati hainini 2028 aiwa ndombosiya. Saka iye zvino haachatauri manje, akuti kwanzi vanhu ndo vari kuti ndirambe ndiripo, vari kubhenefita chii vari kuti murambe muripo ivo. Isinogani inogona kungonzi kubva nhasi hatidi kuinzwa, inonyararwa kuti zii. But ukaona marume makuru kunana Goko kwachibuda tsinga dzemuhuro kusedzera 2030, vari kutuma kunzi aiwa imi rambai muchingotaura, imi ndechingoti vanhu ndo vari kuramba vanoda kuti murambe muripo muchitei. Chamuri kuitei zvino chamunoda kurambira muri pachigaro chii? Izvo kunovhura machechi, izvo zvinokunovhura zvibhorani nemadhamu. Asi zvatiri kuda Zimbabwe, tiri kuda mabasa. Tinoda kuti hurumende ichinjewo, paitongewo vamwe new blood. Izvana kule izvo hazvishandi, zvakunetsa izvo. Ndokatarisa madhara acho akatowanda, akatoita queue, vese vada kupinda ipapo, hamene tivada kupinda gore ripi. Saka ngavambobva kupindawo ropa nyuwani. Hatizi kuti achapinda nani asingakupindawo vamwe. Adya obva fatemu yakwana, akadya temu yako yakwana oenda. After 50 years Zimbabwe munhu wese anenge ane mari, tikachinjana chete chingoroteta kuti Dhiyo ambopindawo, Moyo apindawo, Mukandla apinda, Kumala apindawo, kukuroteta kutochinjana kudya mari ikoko. But havasi kuda izvo, zvadongoti irambe irimo mumaoko mune mumaoko mavo. Ngativakei nyika wakomana. ZANU-PF yakakone kudhara, yakatadza kudhara. ZANU-PF yakazvikone kudhara izvo. Dzangowo shungu chete, dzangowo nharo, hapana chava chakwanisa kuita vanhu.